Hi guys, welcome to T-Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Chikonzero chaita kuti ED adzinge nhamo Senyatwe tachiwana nyaya iri pakuti arida kuzamukisa one of his twins kuti aite iye army commander. The guy is panicking, ari kutya military coup sezvo akangoitawo naye kuti apinde pachigaro ndozvaachaitwawo. So handizi guys munoti kudii nazvo, asi President ED Mnangagwa has fired Vice President Constantino Chiwenga's right hand man, General Nhamo Senyatwe, as commander of Zimbabwe's ground force army and appointed him as a sports minister in effort to avoid military instauration. Saka ari kuzama by all means ED kuvhara loopholes kuitira kuti asabude pachigaro. Ndosekera muchingovanzwa vana vaidedzera kuti 2030 ED anenge achipo, iye aripo achingonyena mari padivi. So inzwai zvachitaurwa nevazukuru vambuya Nhanda. Mumwe munhu auya akati iye igarwe kuvhunduka zvaro. This is what we always say. Imagine if we can erupt and say no abuse of office, corruption and bad election as country. He won't withstand the heat. He will definitely run and hide in Mozambique. Zimbabweans as citizens, we underestimated our power in politics just as ordinary citizens. Mumwe munhu akati ko vamwe ari kuvabvisa pachigaro wani, iye haadi kubva asi achibvisa vamwe. Zvinhu zvachona zvimake sense. Mumwe munhu akati hazvina basa, tsoro takaronga kudhara. We know it was going to happen and come Monday pachachemwa. Mumwe munhu akati kutorerwa futi kwakupuhwa tennis ball inga zvakaoma. Mumwe munhu akati nobody can stop reggae. Mumwe munhu akati all this time I thought Senyatwe was ED's right hand man Pashata, but then why did ED promote Senyatwe? Or maybe ED didn't know or wasn't sure who to trust, or maybe Senyatwe recently changed sides, and if so, why? ZANU-PF are like reading novels. Mumwe munhu akati I swear the air that this idiot ED is breathing is mixed with weed. Mumwe munhu akati it won't stop citizens from fighting for their freedom. Mumwe munhu akati this won't end well. Mumwe munhu akati iye ED came to power via coup and he shall be overthrown in a coup just as he did in 2017. Mumwe munhu akati problems are Chivayo, Scott, Hubert Angels, Java, Philip Chiangwa twins. They are taking everything that is meant for hospitals and jobs. Obvious munongoziva mega problems ZANU-PF inodya yega, hapana kana development yairi kuita munyika, vari kungoba vachingoluta. Mumwe munhu akati but it's too late for Mnangagwa to survive. His days as presidents are numbered. Mumwe munhu akauya akati ED praises and worshippers are pretending as if nothing big is happening within ZANU-PF, but I think this is just making things worse because he will face more resistance from Chiwenga function. Mumwe munhu akati kosi vanhu ari kuside kwandi. So guys, nyaya iri pano ndeyekuti ED is trying by all means. ED is trying by all means kuvhara loopholes. Ari kuziva kuti pachigaro hambofa akapinda nyangu 2030. That is why muchiona achishafula especially maarmy chichi. He is trying by all means because anoziva kuti Chiwenga ane power rakawandisa in terms to army, because Chiwenga tisakanganwa kuti naye ari kuarmy. Saka vese vanhu vari kubiswa, vari kuchinjwa, vanhu vaiwirirana, vanhu vari kuwirirana naChiwenga. Saka ED is closing all those loopholes. That is why muchiona mwana wake mumwe wachona musoja uyaya mutwinzi achapinda, muchamuona akupinda ipapa paarmy, anotoigona kutoita army commander. Saka asi isusu zvatiri kutaura ndezvekuti zvisina kana kupokana. This won't stop reggae. ED sezvo akabisa Mugabe necoup pachigaro, naiye achabvawo pachigaro necoup. This one he will not change. That is why muchiona ED is playing with the fire. Mukatarisa even mapositions akawanda ari kungokandira hama dzake
hama dzake dzakazara ipopayo, but hazvina basa zviya kana nguva yake yangosvika achangobva. But problems yatiri kuona ndekuti vanogona kukonzeresa hondo manje inogona kukonzeresa, because naChiwenga musakanganwa kuti anga ari army general uye haambofa akazvibvuma zvese zviri kuitika. naIdhi wachona ari kuramba garwe. Saka I don't know guys kuti which one is which, asi vanhu vari kudedzera kuti vachida vasingadi nemandate inenge tiri mumastreets tinomupinda nyange vakazama sei, but isusu we are going to march, we are going to show people kuti isusu Idhi hachichamutye. Chikonzero chinonyanya kuitika muZimbabwe ndechekuti most of the times vese vanhu ava vanoidedzera kuti ngatipinde mumastreets vanenge vasimo mumastreets, of which maZimbabweans they are very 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 afraid when it comes to protesting. Why? Because the last time we checked pakaprotestwa vanhu vakapfurwa, vanhu vakakwara zvisingaite. But guys, musakanganwa kuti iye Nhamo Senyatwa ndiye same person akadedzera kuti Idhi achatonga kusvikira madhonga amera nyanga. But what goes around comes around. Aikanganwa kuti nguva yake yakichasvika. Tarisai muone zvinezvi abiswa pachigara akuenda kunana tennis and what apa mutarise munofunga kuti anogona zvinhu zvesports iyeyu, kutodzingwa kutoshafulwa kwekuti ari kutodzikwa because vari kuziva kuti munhu uyu anoshandana naChiwenga. The list goes on. Chiwenga wachona anenge anana Chamisa, vanhu vachona vakawanda nana Bombshell.